Asikona ngani iyo na mamuna? Nyaya iri kuitika yone murumere. Andina sekuru. Andina. Uona kani choka basi impata chinyazi masi. Sho nyaya iri kubuda pagazi rasekuru inonzwisa kunyara kana tsitsi zvakare. Uyu akafuna kukwatira na mamuna. Uyu aitoda kuroorwa zvakanaka nemurume. Kana akafuna kuita uputa. Kana kuti akada kuita uhure. Anza kuti mako chikanga. Ainzwa munhu wake uchiramba hana yake ichirova. Ndizvo zvochaizvo sekuru. Akazviitira zvakumanikidza. Akazviitira zvekumanikidza. Anoramuka ate kuma 4 hora, ate kuma 3 hora, atagona ate padindi rachauruka. Anzi akangoda kumanikidzira kuzviita anorara kubva kana kuma 8 kuma 4 dzemakuseni kusvika kwachena ozosvika kuona ari paguva rachauruka. Ndizvo zvochaizvo sekuru. Ndaishawe kuudza sekuru. Hapana anotiteerera sekuru. Sekuru ndaishawe kutaurira sekuru. Nyamala chiponyamala. Sekuru. Sekuru tibatsirei sekuru tatapura sekuru. Enda kumanda. Paguva rangazi yako. Sekuru tatapura sekuru tibatsirei sekuru tatapura. Nyamala tibatsiri watani uchirira. Chipo. Sekuru. Pamanda. Mwana mudiri uyu. Pamanda sekuru. Ari paguva akangomanikidzira chete. Sekuru ndaishawe kutaurira hapana anotiteerera sekuru. Nyamala mwana. Sekuru nibatsirei sekuru. Chipo. Senza Mauritania atu. Pamusoro wazukuru wangu magadi yenyu. Baridani pamoja. Magadi kumba. Walese azinji. Wamwe wese magadi yao kumba. Ayo adalimba. Ngangana nango nkope zidabwera asisi nango kuyamba rero hai. Andala kucherechedza kule vasukuru ndikona zvimwe zviso zvenyu ndezvavamwe vakamboya kare muno mudadi rangu. Asi zvimwe zviso zvitsva vamwe vatanga kuuya muno munhasikana. Fari utani. Hanzi Rufaro wakadi yako. Farisai. Farisai hanzi wakadi yako. Ai. Kwauri ndafika ndikumwesa uya pakona. Hanzi kwauri handisati ndafika ndichiri kumwesa. Aiwa ndirimushe sekuru ndemunzwisei. Ndebwino. Ndikuziva kuti ndomchaneta ka. Hanzi iwo ndikuziva munhu ndiri muchaneta ndandimbokwanisa uya kwekutanga. Pakanaka sekuru. Uri sei upenyu? Uri nani. Hazvina kuyepa mupwena. Asi ndingangane ngani kana demakotamira ndiripokuona kana nkhani ichikwatama bwino pauvhevheri. Ndatarisa nhau yenyu yamafambira pano ndaona raramo yenyu hapana chiri kufambira zvakanaka. Mabvuto ekaeka. Inhamo nematambudziko bedzi. Tari ari kuondani? Tari ari kupi? Ndifana sekuru. Ezumbwere. Wakadi zvinga sekuru. Lero uri kumenya guka? Nhasi unaona kuya waputa here misombo yanyu yako iye nemaguka ako aya. Aiwa handina. Aumbe kana kureva wakainatsa uri bwino. Hanzi. Kana voice rake rikukura rero. Chokwadi hauna kana izwi rako nhasi riri kunatsa kutsetsenura kwazvo kureva kuti hauna kudhakwa neguka. Ai chokwadi sekuru. Kwapa kuonda kufunga murume? Hanzi kuperezeka kuchiko dzapfungwa dzekufunga murume here. Sekuru. Arumbofonera murume kuti dzoka kumba? Ari kukufonera here kudzoka kumba? Asati ambofona. Kuona pfungwa dzako kuda kudzokera kana kudada? Iwe wega nepfungwa dzako uri kufunge iwo uri kuda here zvekudzoka? Zvokudzokera nepfungwa dzacho handina zvavo. Hauchatodi? Ndichadi. Esse mwana basi? Esse mkomana. Makasimba sekuru. Unafara here? Iri right. Kurisei kumusha? Wakadi kumba. Kubva waenda paendezi. Kubva waenda pabva waendera kusvikana manje. Kudaba ukunzingani pakata? Pakata kuda ukungana. Pakata apa ndakambomira. Uramira? Wakamira kumba.
Ya kubva ndauya kunopaya ndisanambosangana nepfungwa dzekutotora. Kunonzi kutora. Kutora mudanga. Ita kubva pandikabva kuno paye sekuru handina kuzobatwa zvekare nepfungwa dzekuba. Kwete uri kutora mudanga. Uri kutora mudanga kuri kuba. Unotora unoba. Unotora mudanga kana unoba. Ndoba sekuru. Kutora mudanga pamba penyu. Asi ukatora kwa vamwe kuba. Handizvo nzuro. Ndizvo. Ukatora mudanga pari pamba penyu watora. Asi kana uchitora kudanga kwemumwe munhu uri kuba. Zvinonzwisisana. Ndizvo. Saka kubva pawakabva pano paye hauna kuzonoba futi ukudzana. Handinazonoba futi. Very good. Wapindura. Chaben. Iwe mgoroso rudani mtsikana. Ko iwe Dunda wakati yako. Ndiro mwakadiwa sekuru. Rudani umwe. Wakati wako. Kuri nani? Mchiru. Uyo yakana pa Bonde uyo ndatete. Uyo waunaye pedyo pakonde tete wako. Ndatete ndo wataitaura baba makataura kuti tuye nawo. Anzazi yapai. Anzazi yababa. Uyo ndo mchaneta kwa. Ndiye mchaneta. Ko siku ya golerea badafira payo wako badafana mwa ku Mozambique adamboenda wewe. Ko golerea pakafa baba wako nedoro nekudhakwa ni wawo ku Mozambique mchaneta akaenda wewe kuna amuza baba wako. No. Wanakwenda? Yeah. Oh. Uribokwenda ko epa. Uyo arikunze raita iso dadu mugare zvakanaka. Iwe ndoda kukuronga magariro enyu akanaka. Iwe enda kuna vana vako. Iwe enda kune vana vako. Uyo mchaneta ngaenda kunze ndebaba ka. Mchaneta ndio baba enda kunze. Yofarisa enda pana vana vako. Fadzo uenda pane vana vako. Iyo mgoroso ni wani zita? Iyo Dunda zita kunza. Chipo. Aba makala wino. Iko zvino magara zvakanaka manje. Ove zvine muronga ka. Uyo tsopano mukayangana ndiye payo. Iko zvino zvipa mhuri yenyu sekuya kwamaita takatarisa ari kuvamba anonzi Mchaneta ndiye baba handiti ndizvo. Ndizvo. Tikayangana avaruka ekuyambira pana mukazi uyo uyarapfeka zvayero. Saka tangira kutarisa kubva pana Tare apo. Pana mama wacho uyo. Ufarisai. Pana mai vacho vakapfeka zveyelwa. Akaona iwe ndiyo baba hanzvadzi yamurume. Wakaona iyeyu ndi baba hanzvadzi yemurume. Akaona chipo. Akaona chipo ndi baba hanzvadzi. Ndidzoka iwe Farisai. Sure. Tikaenda pana Tare akaona iwe ndo amai. Awo ndatete. Ndizvo. Tare akaona iwewe uri amai ava ndi tete vake. Sure. Iwe kuyamba ndiwani dzina mura pa. Mukomana kutanga ndiwani dzina. Fred. Fred, autogona kuti Fred ne unofunga kumhanya basi na maraini. Motokoni kupronounce zita rako kuti Fred chi. Apa chakuyamba tingamarize tembo ine ndine tasvo. Iwe ubayamba ndindaita kuti ubwere pano. Chitofera. Chekutanga vazukuru handidi kupedza nguva ndoda kuzivisai kuti ini ndinini wacho ndinonzi tateguru tako. Ndini ndaita kuti iwewe mucha uye pano mazvinzwisa vazukuru. Umva pana? Nangu wamando kwangu. Ukunzwa here mucha? Achitanga tasiri pano. Chii chinopa tuite seusipo pano? Ndokuzvinzwa sekuru asi ndashamisika nekuti ndinoita zvechechi. Iwe chechi pano. Ichiyangana chechacho ndimeneka iyi. Ita somera ndikutaura chichechi yaunonamata. Ita soro kotoni. Hanzi simudza roko rako ndikudze chechi yako unonamata. Furidza toni. Furidza roko rako. Furidza. Furidza zvikati. Bata ana yako. Bata uchipfuwa. Iwe ina mbungu ari ZCC unamata che? Unamata chechi inonzi ZCC and Zimbabwean Stars. Inongonzi ZCC yeZion. Kona Mbungo Star. Izion. Kune imwe Zion asi chinguva ZCC. Izion asi ZCC. Wabatwa. Zinaomba ane nkani yatifunda kuchita ife anatafika nataka kuyamba nkani ife kana chipata fiti timpata refridate timpata tichisenza teri nawo kupata dakariba chinzwa nawe iripo yandinoita ntafu kana ndawe kubata muroyi ndinobata ndichiseka sezvandiri kuita ndichifara handitange ndatsamwa kuti ndizobata muroyi kwanza tichita nini dzokaswada pankani za ufiti
Ndiite zvekutamba kana zvekuregerera munhu ane mabasa akaipa kana munhu. Iwe ngadienda kuchemera ine ndindauza rapachivenza kuti ngabwere mucha ndikumfuna pano. Nawe ndakakushedzera pano ndiye uroyi ndiye saka ndakatuma vanhu vese kuti udzai kuti mucha auye pano. Ndiri kuda kumutsetsenurira uroyi hwake mamiriro akaita. Ngumba. Wanzo. Iwe ngani yako mucha wairoza na mamuna wake ufarisai. Iwewe mucha nawe yako ndiye kuti mzukuru wako mwana wa mzazi yako nemurume wafarisayo. Farisayo no mzukuru wako mwana wa mzazi yako. Adaferani pamusoro pa traktori mamuna wake. Murume wake akafa pa tractor. Ndiye akafa. Right, chitani so. Iwe chipo enda huko. Ndoda kuti iwe chipo endo. Iwe farisayo enda huko. Ai, yo enda huko na wana wako. Chipo enda huko ni muri yako. Asi ndio baba wako. Ndio baba ke. Endi. Muri mtupo. Ndinotanda kutoita baba. Pane zvaoda kuonesa ise kuri baba. Yo murapaisi. Enda utenga ndodo sijambano sepa msu. Zvakanaka, ndichanotora tsvimbo yasekuru sajangwani. Nomboisa pamusuwa sekutaurwa zvaitwa nasekuru handiti. Ini ndiri mutumwa handa mbonje. Handiti. Pane chinoda kuya ngachiuya hacho asi handina hangu mbonje nekuti ndiri mutumwa ndatumwa nasekuru. Sekuru tsvimbo naisa pamusuwa. Ya, isa baba. Bwera. Iyo itsvimbo yemhikidzano pane ane nharo anopedzera netsvimbo iyo iya. Zvakanaka. Ndaisa tsvimbo tateko. Iwe fari. Sekuru. Ndichika ndodo pamusuwa uma mtumwa uita sei. Kuiswa kwaitwa tsvimbo iyo pamusuwa apo wanzwa moyo wako kuita sei. Murume nyakurowarowaso. Yeah. Wanzwa hana yako. Ukoda iwe tari. Tari. Sekuru. Paipa udakosha nkani yako ndiripo kubudira pachena. Paipa wakauya kuno kumatari wakabvunza nawo yako asani ndinokubudira pachena. Chokwada sekuru. Ukunza? Ukunzisa. Kuti ine ndambofamba ine ndamva kuti mai vangu farisai namucha avateta anzadzi yasekuru vane zvavanoziva ndizvo nini? Wakabvunza kuti pandakambofamba wandakanzwa kuti amai vangu natete vane zvavanoziva pakufa kwomurume wangu. Handizvo wakambobvunza? Pakufa kwababa wangu. Pakufa kwababa wako yaya. Chokwada sekuru. Ndizvo nini? Ndizvo. Zvine apa ndikayangana nkana apa yatogota kabunza mbonena uramboja mbonena kana ndimbovorera. Wakambodya here gaka rinonzi mborera riya. Rekuti ukaribata nenge chidzvinyika so raibva. Zvanzi kuibva kwanenge rera ndokuibva kwaita nawe uroyi manje pakati penyu. Aiwa zvakanaka sekuru. Yeah. Ndo nkani yatakuza kuti vasikana kana papfupi napapfupi. Ndiyo nawe apa kuti ndigadzike vasikana vaviri ava pedyo nepedyo sezvizvi. Pai fara adabwera paya tikati anochema atarise kumaziso. Pai fari akambouya pai tikati anochema atarise maziso. Akayamba kuchema nkani amamuna wake adafiriseri ule. Akatanga kuchema nawe murume wake akafa. Ife tikamuza daya nyamara kulira. Isu takamunyaradza tikati nyararisa hako. Mucha ndiye adabaya. Mucha ndiye akauraya. Sekuru handina kuuraya. Aya nyamara iwe nyamara. Nyarara mzukuru asatopiwa nguva yekupindura kana kutaura. Wakana kutaura na sekuru. Kana sekuru achitaura mtauri. Ona cha mtima moyo kufuzuka. Wanza unakuuraya chi? Kuuraya huku mombe. Uri kuti hauna kuuraya huku here kana kuti mombe? Chii? Mucha. Ndanewe manje. Ndawe pauri. Arafa nemurume wake uyu. Akafa nemurume wake uyu. Ndaitwa zita rake chiruzi aitwa zita rake. Zita remunhu wakauraya iwo zita remurume wako rechirudzi wainzani? Imtaura zita rababa nyanza. Zita rababa yainzi Chauruka Fernando. Inde? Fernando. Yes. Chauruka. Asa dafa uyu wakafane wawa ndaiti Fernando Mozambique. Ati yanzi Fernando Mozambique akafane wawa. Babo nyanzo Chauruka kani? Babo nyanzo Chauruka. Icho ngani? Right. Iwe Mucha adauraya Chauruka ndiani? Mucha Chauruka akauraiwa nani? Wangu zvipiro wega zvinokuwa aibva. Handisi ndakamuuraya ini. Ai. Azadafira patrakita?
akabva angofira ipapo patarakita hameno nyaya dzokubasa kwake kwaangari. Aiyo. Okay. Yo fari. Nayo fari. Apa unasokuta masoto bobo. Paya waichenjera paya. Iko ndinowa tuudze pindura masiso paya ngwara vechimbotuudza tinzo. Chauruka akaurayiwa nani? Hanzi Chauruka akaurayiwa nani? Ndiva vatetera ndakamuuraya pambodzi naini. Iyo mucha una mwako Taurisai. Wakutafana na pale baso baye. Taurisai. Akati wewe ndio muroora. Saka zvese murume asati afa vane mishonga yangu achindichengetesa vachiti ndezvekutsigisa musha wawo. Inini ndiri muroora saka ndakatadza kuti ndinoramba sei ndiri muroora ndio mhiko dzemusha wawo. Handisina kutura munhu hazvanzi yangu. Mainditungamidza pamberi kanti. Mirai. Anatari. Tari munira. Kora. Mirai. Taurai makanzi chima farisa makanzi ina atete. Vakandipa zvinhu zvandaigara nazvo inini vachiti iwe ndio muroora ndio unochengeta urambe zvatinoita muno musha medu nekuti uri muroorwa iwe unofanira kuchengeta uchiteera mitemo yedu. Ndibva maita sei? Saka nditaichengeta kamishonga yacho murume wangu achiri mupenyu taitoita tese murume wangu uya naye vatete neni taitobuda tese. Handiti. Tuda kokubuda tichazokuenda. Handi pamakauraya murume natete. Chauruka zvakafambiswa sei? Ndopatiri kudai pa. Inini musi wekutanga murume wangu akatanga andiudza hope kusena sataenda kubasa. Achiti I'm afraid ini baba. Zvanzi ini ndarota usiku. Iwewe nani? Nateta muchindidzingirira. Pamandidzingirira paenda zama kwira muti makwira mantera. Kupedzisira inda pandawira mudziva. Pandawira mudziva handakona chibura. Ndikatoti baba nhasi musaenda kubasa nzaiwa kubasa noenda kotoita sei nevana but akatondiudza hope achimuka. Saka musi iwoyo akati ndarota achipinda achienda kubasa iwo ndopandakanzwa kuti murume wangu afa ari patirakita kubva tadaidziwa kutoona nashuwa munhu ari patirakita atofa. Imamuzina chokuziva. Amamuna chokuziva mama. Ndikubvunzwa nasekuru. Mwana wakakubvunza tari. Bvunza kuti mubvunza wati chitani. Amamuna chokuziva mungoona ziva kuti vakangozofa vari patirakita here ndisina henyu ruoko rwenyu pakufa kwavo. Ipapa handizivi. Tete, hanzi muchaneta. Hero shoko kubva kumuroora. Izvozvo ndakamuchengetesa zvangu. Asi kuti takanga ta handi munonamata Zioni. Mirai. Mati munonamata Zioni. Mati mauya kuno kumusingazoti muri kuya papi handiti. Makati zvenganga mite nekuti munonamata. Asi izvi zvekutaurwa munoita. Mirai ndati mati hamuende kung'anga munonamata. Ndakati asi zvataurwa nemuroora munoita here nekuti munonamata. Hongu kana kwete? Ndaita. Maita zosiya nokunamata. Apindira. Ndatokura saizvo. Chauruka afa. Ndio makananga namata Zioni. Izvo here muroora wacho? Alright. Chande pana kufa kwachauruka kwakamira sei ipapo musati makunamata. Mudamuuraya sei? Makaita zvekuita sei kuti afe Chauruka? Tiudzei tinzwe mishonga yenyu yamaichengetesana. Makaita kuudza here? Makaituma here? Makaisa mushonga pagonhi rake remba here? Makamuisira mushonga patirakita here? Makaita zvekuita sei kuti afe? Muroora ati ndimi. Ndakamutuma kuti ndaonesa patarakita paanongomuka mangwana achingozvona ipapo. Makatumana. Dzokoro tete arakunzwa mati makatumana. Ndakatuma muroora sezvo ndio ndakachengetesa zvinhu. Iye akagara padhuze nemi. Ndikati iwo mangwana makuseni ndaunoti notsveta pari. Patractor. Nekuti tata kunetswa nevamwe. Kunetswa kuti tata kungorya nyama dzevamwe saka isu takanga taanira kuti mama makandotsveta. Makandotsveta. Mwana ari kufuna ndime vaonesa maitindipa yemuzwe.
Daira fari daira. Ai mira musarove. Mira chakupa mukana wekuvarova zvakupanza. Isi takupedza matare munomuka isi. Izvi zvazvemhuri yenyu mune mauzurupedza. Iwe fari. Fred. Hanzi waivarambira chimbodzoka kwauri ava chimbobhipichivarambira kuramba wandaita kureva kuti waindishandisa futi uye ndaitovarota futi vamwe vairotani vatoita vachiuya asi waivarambire uiamba titekiteki kuinda kumba kwavo kuti maita pamwe chete pamwakajoiniswa hamira tinzi haya Fred wakajoina here handinobvira ndajoina asi ndairota ndichibva ndamuka ndagara chawairamba chii pindura wakadzi vekumusha kwakwa wakwachauruka wairambire ngoya taikudza kuti ngatifambe uchiramba pedzai nyaya dzimwe mira chipo iyi trip haijamburi ndondowari ndondowari musei unoti yaisirwe kwako Fred uda kubuda mira Fred uda kubuda here handichabudi sebo jamba kada buda ngaro alright zo tita rimwe basi handichabudi sebo Karolila kusaiza nzvimbo unotita isipeko badada handichabudi sebo ndozvaisirwa nzvimbo iyoye ndikanotiza kutogara kwateta vatachigara pano heyo zvokwazondita iwe handizi muroi ndada kugara mumba kwateta pandirambira mama iwe mucha uzati imimi ndimaishandisa murume uyo chipo muri kuziva ndimaishandisa chipo ndizvozvo saka muchamusunungura ndichamusunungura here chipo ava mhiko yenyu kumakuva pagwara murume wako ndipana mhiko yake mhiko yenyu yamakagadzira nayo chipo itori paguva remurume wako iweyo yamakatogadzira imi muri vaviri vasana ndizvozvo ndimuri kubvuma here Wanyararidzenga ndi baba wanyararidza muchiti kwa jahaja kuti zvakaoma mimi makazviziva. Wanyararidzenga ko. Yes. Tarari right. Opa wanyararidza. Wanyararidza nayo. Ani musiba baba wanyararidza muchiti zvakaoma. Wenzai. Basibaida kuzati nyarara ipa ndichapedza nyaya. Tumbura ka. Nyararidzai. Ndoti tororawo barani zaka wanyarare one yakwiwe. Yaibva kai nhasi yatumba. Nyararidza. Yaridza murora kani. Yaridza murora. Pakuta ndifuti. Sorry zvenyati. All right. Ande tichitaura chipo muri kumita sei? Chipo muri kumita sei? Ona pada apa kwela okasi. Uyu adatorira kuti haya muno adafa chana uyu zati nyararai akatoti ayo sorry ya sayo waitombochema vakatema tokunda munhu wese waimbochema waida kuvhara sekutanga kukata vazvibate zvino nhasi zvakuvatuzvira murora vakatidzinga kuba kwava vandandagwa kwateta chiri kwanzi iwe zvavazoitako handizvifana handisi muri chimukuti chinasi vakakudzinga mabva kunoku kandagara kwateta kwandisi muroi oh yeah, all right. Ndakachengeteswa ndezvambe. Imba mai. Makachengeteswa. Makachengeteswa mombe makachengeteswa mombe. Makapuwa kuchika mukadzimba ndimi. Makaenda patractor maanoisa zvinhu. Tari. Wanzwa here zvataurwa natete wako kuti sei baba wako akaura. Hanzi. Takanga takunetswa nevamwe vedu tanga tapedza kudyawo nyama dzavo. Takunzi mimi chitipa iwo wenyu. Tete mucha ndozvamataura. Imba muna vana here. Amuna vana? Vatorwa va. Wapinduro. Oh. Ana kuti ba. Right. Oyu mimi. Hande pana chipo. Chipo muri kumita sei? Ari kuti akaita bonde nemurume omuka ari kumakuva. Muri kumita sei chipo? Chipo akangowana murume wanda naye bonde ari kumuka ari kumakuva. Muri kumuzvifambisa sei?
iwo muchanafati chibudire vachana chijekisere muri kuita sei pana chipo muri kushandisa sei mishonga yenyu zvinopa kuti akangoita bonde nemurume anomuka kumakuva mangwanani munhu ane chokwadi murora taura tete vozotsimira farisai taura muri kuita sei pana chipo tete wangu ndinobhiza nedusiku saka akaita murume simba rinopera wondobhiza ramaigana aiwa muna matoa chokwadi asina kurohwa kana vanyemba ndotopamukana muzukuru mira iwo taona nekuneshuruakuvarova anditi tivavimbiso tovarigana kutaura chokwadi takupa mukana wavadambure. Alright, mati mimi chipo ndobhiza renyu kana akaita bonde nevarume zvinoita sei ndopane mhiko dzedu ipapa hazviiti kuti kana riri hachiredu zvedu taite murume unopera power saka kune kushandisa kwatinomuita isusu kuti arege kurara good ndo patiri kuda ipa muri kumushandisa sei kuti arege kurara nevarume ndo chipo ndiye akauya kuno ndo pane nhau yacho ipapa ari ipapa so hasi mukadzi murume zvaari murume ipapapa ye murume wedu isusu kufa kwakaita baba uku mwangu saka itori hachireva mati mimi ipapa murume kurati imimi ndimunoita bonde naye murume wangu kotete pamabasa edu anotorara naye murume wangu muri kuti imimi munochinjana chipo muri tu imimi uona uyo farisai akutaura panguva yacho chauruka asati afa uyo tete aitorara futi na chauruka nabhudu wake nemwana wabhudu wake mati chauruka asati afa airara natete vake ava hanzvadzi yake mhiko dzemushonga vaivana handisi kuisa kuti chauruka mukati memishonga ndiye baba akatoti tungamirira baba wakoyo alright tete zvataurwa nemuroora ndizvo here izvi totanga pana chipo ndiye murume wenyu uyu tete muchanetavavhure muromo wavo vanyatsi kuita zvakanaka tete tiri hanzi tiudzei mhiko dzamakaisa pana chipo mhiko dzatakaita ndidzodzo zvokuti takangotaurira kuti isusu mushonga uyu ada kuchengetesa zvizoendesa makuva kana akangowana murume vanorara naye anobva atiza murume iye anomuka akuma kuti mushonga wenyu uite sei usimbe inini manje ndakazviita izvozvo zvino ipapapa nokunamata kwandaakuiagadzirapamuna makangobva kuvhara kuti unoenda kukereke unogadzira noa vanenge vatorava nava vanhu vanotorava nava vanhu apo vana vakasuka nhova vakafa vangani pavana vakasuka nhova vachizofa tatombokwanisi kuvaverenga asi vamwe vapenyu saka vaisuka chiiwa nacho sakusuka kwaita kwaibatsirei uchisuka munhu nhova chobva zvongofa hake ipapa aizongozoavamatatu saka makasiya here alright tete hatichiendai ndakudedza mwari makudedza mwari munosuka nhova muri kuchechimi vana vachizofa saka uroi hwenyu makasiya papa vanobhuza vasati vasiya vanobhuza saka tete handei pamakatanga muri kuti chauruka ndiye akakupinzai muuroi ndofunga takangoti patakazvarwa nevabereki vabereki vedu pavakati zvaro ndobva vangotisiya muno muzimbabwe ivo ndobva vangoshayika vari kumozambique saka isusu takabva tangogara tiri vaviri tichingorarama tine upenyu ihwo ndobva takangozonzwawo kungonzi patafamba unonzi asi wakatemekwa uroi saka isusu hataizokwanisa kuti tizvirambe zvinhu zvatakanga tasirwa nani vabereki vedu pamwe chete nehazvanzi yangu iyo handeni pamakazotanga kuroya pamaifamba handei pamakatanga kuroya nekuti muri kuti makazojoina zvimwe zvikwata takajoina zvikwata ndo zvakazotidzidzisawo zoti taingoti kana kuri kutiwo zvikwata zviya zvaakuti dedza zvaingoyawo zvotidedza padwa taingobudawo tichi
handiti ko muroora makazomujoinidza sei muchikwata pakangouyawo pandakamudza kuti muroora zviri panapa kana uchida kutogara panapa hamusha panapa otoita zvatinoita anga mushongai imusagudzirira musoro emei hazvirambiki here kana usingadi kuramba mushongai iwo ugare pakuda panapa kana taakubuda tinobuda nenhanda shuya akanga akuya mazokuzondimutsa ana akabuda zokumutse muroora ndiyo ndakanga ndapanyepedzesa mubuda nekumashure maibuda sei taibuda muchienda kupya takubuda zvakaita sepadhoa muchienda kupi tienda tobuda toenda kwatinoenda totoa kupi kumakuva kunetei pamunodai vane magaro mchidzopatobhesi tinenge riri panze pa irori raigara kumba kwarene maikonekitana narusei mairishedza sei narusei nokuti hachi inenge ri kumba kwarene ndaingotuma muroora ndamutora hachi kubva aenda oyo akarigadha chipwe ndozogatawo moenda toenda masvika kumakuva handeitete inacho chatangosvika zvoita sei tototora mutore chinyama kumakuva moita sei totodya ndanzwa imimi mukana mbichana nyama idapera hanzi imimi maita bonde nachauro kuti zvitosimba maita kangani pamwedzi kana pazuva kana pasvondo hataita chero kudarikayo mazuva anai kana kuti dzimwe nguva anouya mazuva ese maita musati masimuka mumba here maita sei hatisati musati masimuka motanga maita bonde mozoenda muro ima musina murume kanga kachingori kabharanzi kabharanzi kamakadada vana 6 apa kabharanzi andazvitarisirira kanga kuri kabalansi motazeko nyara dzaiva muroora nyaro rako muzukuru zvinowanika here saka naye muroora pawakauya naivana ava nachipo nauyu vachibatwa pachinzi tete ndo vanoroya wakanzwa sei airamba mira usavarambire mapindura makanzwa sei paye pamakatanga kuya nachipo chipo achiti ndinomuka ndakumakuva achitsanangura nhau yake imi makagara padhuze naye muchiziva kuti ndiri munomugadha simba rinobva rapera makanzwa sei ipo paye ndidzimba zvakandidzimba but nachisha kuti ndikangodaira vana va iye akandijoinisa asipo zvinondipira ndaida kuti tipupule tichipabodzi pamwe chete aiwa pakanaka kandi waicha futi kuti kandi waifunudza uyu muchareta hawe because ane nharo wabana nharera ipapatuita nharera imvura imwe chete adaira kale zvatondinetsa kuya kwatakaita kuno ukangotsika pasekuru pano pane simba ane nharo musi wendakataura vanhu kuti anonetsa akanetsera tari makanomudza here kuti handei akanetsa ndiani akamudza kaudziwa naye chipa akati handei kune mupostora anoshandira wakanzi handei kune mupostori semunhu akunamata zayoni akati handei saka tete imi mangambira kushandirwa chii tete kuya kwamaita kuno kumuchinzi hande kune munhu anoshandira mauya muchiti hande chokwadi tinoshandira maida kushandirwa chii ndoda kushandirwawo zveupenyu kuti ndirarame zvakanaka ii munonyepa imi makaudza kuti vana varwara zvanzenye varompe musanyepa imi vakataura asi ndakanga ndingotiwopa vanonondigadzirirwawo zvokuti urombe hwawo hubve neniwo ndogadzirirwawo ugadzirwei makumbo enye kuzviitisa akanorwadzera makumbo anorwadzera nokutiwo zvirimwa zvangu zvene ndichirima zvirimwa zveiko nokuti ndinorima kai ufamba usiku zvirimwa zvei uya ndaimupa bhagidhi mdzunguru rechibaiaitondishandisa zvawakuziva ugamatete uyu fred makamutora here muchikwata kuti atsive nzvimbo yababa patorwa uyu mira chiri hatisati asi mangapinda urongwa hwacho wakatorwa uyu aiwa iwe tari kwaivo uri muchikwate tete ike vambovarambira pakutanga zvanzi tanga tine urongo hwomutora
uyu free tu. Saka urombe une vana vehanzvadzi yenyu ndimi here futi? Mushandi uri kubvunzwa hanzi urombe uripo pavana vehanzvadzi ndiwe here positive? Nemuroora wako? Ndiwe mukonzeresi here? Mazvinzwa? Manzwa vana vatete vabvuma kuti chokwadi ndivo vari kukonzera unzenza urombe pamurava. Kumadiwe kumbovabvisawo pamuromo pacho vachembera kudai vaukurwadza kwazvo. Mudzangani kuchikazi kuru. Unoona usuru nawe kuitika. Hapana chinhu chikunakidza pamusoro panyaya iyi. Paya pakuyamba paifari kuchanjauka kwaita paya apa nakupusa kwaita. Kutanga pepe aiva nenhamo dzakanyanya. Ndaitarisa. Nekuramba kwaakaita kani. Ndaitarisa. Andaimbozvitarisira kuti ndozvichaita. Anamborambo yakangochemwa. Apa watonyarara pasipo. Nota mwana vevangu ava 3 ava vakafa vakatoja ndivo. Une vana 3 vakafa? Mira tani pindura mubvunzo. Une vana 3 vakafa? Vamai vangu. Vamai. Okay. Mukomana vasikana? Vane vakomana 2 nemusikana one. Yes. Tete nemuroora. Hanzi vamwe vana vakafa ava ndimi here makadya? Hatina kubvunza chikonzero. Isangoni. Zvakaoma. Mazvinzwaka? Akuerenga zvigona. Ndapererwa. Imo unotenda kutirwa venyu vakaza vakakwana vari 6. Hanzi vatorwa. Apa dano muite so. Nyaya yaswa kutendera naye. Iwe Mucha. Mucha. Turati uye namushonga wako. Kuda mushonga wako tuwe pano. Wauye nemushonga wako chingosvika nawo pano. Takutosumudzana kuenda kumba kwako kumba kwani. Kugwa kudai gwa chauruka. Tonobvisa mushonga iri pagwa yekushandisa chipo. Kana vane mushonga wako ukauya ukasvika pano tosimudzira kuenda kugwa rachauruka tinobvisa mushonga yamakaisako yamakaseta kugwa rachauruka inova ndiyo mishonga ine mhiko dzekukanganisa kwamurika chipo. Kuita tonoliwa. Yacho inomuroora. Chi? Mushonga. Ndiyo ndakabatisa. Zvatine tichingorongwa ndechingoti. Chironga chinzwa izvatwa nasekuru chironga ichinzwa zvanzi nasekuru kuda kuti muene mushonga wenyu wamuri kuita zvamuri kuita imi mukati une muroora ronga itinzwe timudare munhu apa watobva kumba kwamuroora watoya kumba kwako ai mina chinzwe oti mishonga yasekuru machimumumere mai Zafunga kunorongera kumba. Isayo zibatwa bana nasekuru. Zibatwa bana. Tazela zibatwa nasekuru akulandoroka kumba manje. Apa mbira zino menye makwenda kuchechi futika. Vangoti kwanza ndichaibati ndakaenda kundakuche. Saka tingurike rega ingoperera pano. Muroora. Muroora mushonga uye pano. Muroora ari kudedera. Muroora. Taura zvauri kuda. Ufuma ndikaenda kumbako. Tikasvika tinotaura tipapo kuti zvinhu zvabuda pachena. Tinoenda tinotora atinouya apo tinoya nazvo. Ndo mafungiro yangu inini. Kuti muda kutaura kumba. Aiwa kuti patinoya pacho tinotora mushonga yacho toya nayo. Muri kuda here kunotora mushonga? Uri pari kumba kwako? Uri pamusiwo chaipo. Wakachererwa? Pandinobuda napo. Wakachererwa pasi? Ndinobudisa pane mushonga wamwe ipa pane chimuswe changu chandinovhurisa madhoyo ano. Madhoyo vanhu muchinoita sei? Patinoenda kunoroya kati vhule nemaoko kangosvika chete unovhurudza muswe wepamusuwo. Ya, ipapo mbotitsanangurire mambotaura chete uri pamusuwo. Mambotaura nyaya yemushonga kuti chimuswe chide chekuti unorovesa pagogo wanovhurika. Apa oita zvakanaka kuti kurikurira kuti chimushonga ichi chimuswe ichi unorovesa madhoyo vanhu kupinda mumba. Kana mapinda modi nhasi tiri pano. Atapinda katobva taita zvatoda kuita. Kuita sei? Chinenge chichi chamune muchida kuita mbamo. Tichida nyama. Handiti takajadze vamwe. Taida nyama tikapinda mumba muye. Tinongoita shandisa mushonga yedu yekuti munhu yangonzarwa ari mbichana kuti musoro kana kuti gombo ranguri. Mangwana anofuma akafa. Umwana wizvo nokuvigira izvo kwamuri kuti nyama akafa payo unovigiwa ndo patinoenda manje kutora musoro uye manje. Ndopapagwa paipovhurika.
Akataja nyama yedu nguva yedu akavhara. Vaja nyama ibifi here. Saka vana venyu makaora seya? Umwe aingoti musoro. Mungoti mama ndinzwa mudumbu. Mumwe wacho apedzisira akangoita firongo yababa wake atobva kubasa angogara so atopiwa chikafu tachi. Akangotasana nechikafu chihana kuchidya. Ndobva angoita kunge munhu arara ndomaendere yake. Sirana nouyo. Saka mai vachuza sei vana ava muchisiya Tari naFred? Maisaruza sei uri kurwendo roda kudya uku? Zvazvinoita pamunojoina paye munotogara makaziva kuti uyu ndiye anofanira kuenda uyu. Munotogara makatoronga kudhara kuti uyu akaenda vamboye kana majawa benyu uyu ndiye achaenda. Saka apa pavana vako angari pajana rekuendawo. Manje. Mama kakubira imi. Wama mukanyoresa kuti ndiyakuenda manje ndoupi? Ndiye undiro Upi? Undiro Tari. Mama totida. Mama ndakarikari. Varume vavangani. Nekuraye futi. Svako. Handichatogiri vana vangu vanochengetwa nemuro iyoyo. Ndiji mwana kwasha. Umwana wakwasha muchi? Ndezvokupandika musha menyu futi ndakabva kwamudisine. Imakamarikidzoka muchira here. Dada musha wangu. Kuda musha wenjiri yavana venyu. Saka inyaya itika tisiri kutenderana nyaya. Saka nauya tisuda kupedza nguva tichitenderera pairi. Tataura kare kuti iwe mucha tiri kuda mishonga yako yaunoshandisa nemuroora wako pano muchawirirana mega pano. Muroora wako ataura kuti mishonga iri pamusuwo pangu pandikacherera mishonga nechimuswe. Saka tiri kuda kuti sekuru vakupei nguva kuti muuye nezvinhu izvozvo pano. Kana mauya pano tichatakurana nemi toenda zvakare paguva tachauruka. Kana tasvikapo sekuru vari kuda kuti mubvise zvekare mushonga wenyu imimi wamakapinga nawo musikana anonzi chipo. Zvese zviparadzwe mudzirarame zvakanaka. Tiri kunzwisisana ipapo. Zvinova sekuru mazamashoma muda kuvapaiva havangatoti pfudzi. Ipapo totodzoka kuna sekuru tanzwa kuti mwana ndiye angari pachijana chekutaura iwe iko zvinozvi. Ameno kuti mwana uyu atova panguva ikaoma. Akutoziva kuti ndarongerwa upenyu hwake unogona kumunetsa kumararamiro as from today. Ameno sekuru mwana mungamubatsirawo sei semwana angaiswa pachijana. Atomutandisa. Apa rero data chani? Nhasi date ndi 20. Siku. Nhasi China. China itatego. Sabado, Sunday, Mafuro. Pakati pa 2 days kuti mani nachipiri afana kuti vagare vatavasarudzo zuva kuya namishonga yavo. Sarudzai musi mumwe chete pakati peMande neChipiri mukwanise kuya nemishonga yenyu vanhu. Munouya nayo chinganda. Wiriranai ipapa kuti mukurumidzai. Munouya nemishonga musi wechinganda pakati peMande neChipiri. Chipiri. Munoda kuti ndavaziva kuti mutanga vandiurayi vadatanga munoda kuti kumadhonza sokuti aiwa iwo muzokwana sekuru vanokugadzira kushure kwakukwasha. Munoda kuya Chipiri? Munoda kuya Chipiri mucha? Asi makuda here kusarenda kana kuti muri kumanikidzwa nasekuru? Muri kuda here kusarenda mishonga yenyu kana sekuru vari kumanikidzai? Amira upindura. Inini zvangu ndikuda kusarenda nekuti pazvadaiva hapana kana iye anga achindichengeta iwe haachandichengeta nekuti zvinenge zvapfumuka. Kuchengetai sei imi? Uyu wandinogara naye uyu handina magarisano uyu ndakamusirwa ane 11 years. Ndichakwanisa kuti ndigare naye saka ndinofanira kuti wapindinura kuti ndichengeta notoda kuchengetewa pano. Hamuna kuchengeta iye. Kotete? Ndinoda kuti zvidzidziswe. Kuti vana zvanzava kana vakarangarira kuti vatete vanouya. Munoda kurangarirwa. Tete mucha. Tiri kungonzwa kuti tete mucha. Mucha rinopedzisa nekuti muchapera, muchafa, muchazviona, muchaita sei? Muchadini? Muchaneta. Saisu ndisichaneta. Hatina sekuru zviona sekuru ndivachaneta here? Ndiani manje achaneta? Vakatumidzwa nevabereki. Ungatozi kuti vakatotumidza nezvandakazoita zvakaipa izvi.
Zita rako tineduziro chokwadi vana vaneta newa. Saka muda kumusunungura here chipo. Taurisa chaizvo zvakasununguka pamwe penyu. Saka makapedza rini kuti asabhiza here? Iyo fari makapedza rini kukwira. Inini sekuru patakauya pane musi watakatanga kuya kwainhanda tombomushandisa patakangobva pano pandinokwanisa kuzviita. Ko mucha kamkwira akamugada. Mucha. Saka anenge ari kumberi ndiani paipa kuti asabhiza. Hamurora. Anoudza mumwe kuti nhasi ndatichenda ndiani. Anoudza mumwe anotanga kuudza mumwe ngatichiendai kumabasa ndeuba. Inini vakatogara vatoseta kudhara. Ava zuva ravanoda kuita iwe inini ndatozviziva kare nekuti zvese vakaisa pandiri inini. Ndichisvika musha mhiko dzese dzakaiswa pandiri. Saka inini ndinoenda kuitira kunge ndiwe leader but ivo ndo vanenge vakandiudza kuti tinodai. Semuriona munyoka ndasvika musha. Zvekutondinete kuti hanzi havakwanisi kudya unokuda kuti haisitopa sei makakwanisa kujoinisa ava pazvinhu zvenyu vaseri vero pari makaurana kuira kuti havakavatovane vatori nezvavo zvavakabva vasangana kudai vakazvinza zvamukutaura ndakaya ndichiroya musha nenyeni kuti ratibai ropa vakabatana Nagenet. Saka vanhu murikutona mhosva iri kutaurwa nevana yekuti munoroya asi imi muchitobvuma mega haisi mhosva. Ndinobvuma kana nekuti hana kubana zvomba kwedu. Kana zvomba kwedu. Saka muna mhosva. Mhosva iri kune ropa ravo. Gazi ravo. Makatendereke. Makavhumire. Saka muda kutoripwa. Nani? Muda kuripwa nani? Nani? Izi mutatotiripa vana mutoripo newangu wariko. Ndimitoripa namogeupa. Avarowere? Upi? Anokuvhuma mega. Avarowere? Kuvhuma. Makatora mushonga mukanisa batarakita ndini. Hakuzuroi? Hamuzuroi? Mamukabata shamba ndani. Naitete. Vapumwa uroi kana kuti vabvuma kuti ndiri muroi. Vabvuma havasana havazoenderere kudai. Tichitambura manje nekuda kwenyu. Nekuda kwavo. Varoi vanoda. Todzikwadzi ngonyara nayo. Ndingatoshayiwa kana mukadzi nekuda kwenyu ikoko ndichingoti mama teitawo yeji. Uchigara wangoda navo iyoyo. Unenge tunotozvisa. Enda kugateni ndichitomhanya kunga mhene unge moto yawedzera ufiwe. Unokona ndisodhisa futi. Saka alright mai fadza uyu kuti abe makamita sei? Fred. Mushandisira mushonga yetinoshandisa iyo. Kuti enda unoba. Apo ndacho kupai huko. Saka abatiwe no. Vashamisa shiba abatiwe. Abatwe. Fred. Wabangani huku? Dzakawanda seko. Kombudzi? Mbudzi pakati kumusha ndakabata 3 chete. Mombe wasati wasvika? Mombe asandasvika. Asi huku hauchagona kudziverenga? Huku nehanga idzi. Kumazai yacho yanga. Zvese mazai nemazai. Ukasvika padanga huku dzinonyarara? Dzinonyarara kuti dzikutoibata chimoti kutobata mushemushe dai. Haitomboti kiyo. Nemazai ayo. Haitombochera. Kana watora waita sei? Ndiwo ndatenda naye kumba. Unovachekera sei amai natsitsi? Ndiwo ndatoti vanochekerana vega. Yeah. Asi wanombozvitsvaga here nefred kuti zviri pandira chii? Ndiwo waitondivhara kuti ndisakwanisi kuvamudza inge wataura naye wetari ione yako katari mira ione dzako sekuru momusiya here tari ari kungoti fredi wakashandiswa ye uradzi uri mamwe chete nanama mune yake yamakabata svondo rapfuura sekuru muna kuzoitide towa here sekuru wokuti de zvako
Ndinangu kana zvingogadzirwa. Mira. Uri kurambira Fred, uri kuti ana natete. Fred ari kutete vari kuti takamushandisa. Iwe une dzako dzakadzira sekuru vakati Mira ndichazodzitaura. Vodzika nadzo here? Mira. Tanga wabvuma. Nyango zvikadzika ndimi unozvikonzeresa. Tiita musingaziva netaime. Taurai sekuti nzveo. Amuzanditendeka. Ngataure ega tari. Taura zvaunoita. Unoitawo seiwo. Fred anoba. Mira ise kurasa taura. Sida kupedzera sekuru masimba sekuru vasokura vari kudai. Ngataure ega chipo zvaari kuitishandiswa nanawo. Ndinoziva kuti pasekuti asvipa bus stop. Wandinga achitozama nyaya dzemunhu wese ndoda kungobatsirwa chete. Asi haudi kuti dzitauro. Kwanga kuda kwangu ikati kwanga kuda kwewa. Kwanga kusini. Ndinoda kuti apa unoziva sei ndiri kudaro tari. Ndinoda kuti ugamuchiriwo zvitaurwa naFred. Kuti Fred zvaaita akanga asingaziva achishandiswa nevanhu 2 akaputiriwa. Iwo wanga wakaputirwawo uchishandiswa nevanhu 2. Saka yakona kupa Fred mhosva uchiti waivasaidhira. Pane pangondirwadza kuti tichitanga angati aita kuside kwamini. Ega. Chimuudza kuti iwe angari kuside kwamini saka ndopanda kubatika. Nawo kakandivha. Kwanditanga ari next member yavo vachida kumisa muchikwata. Wona kuti aite sei iwe? Azvinzwisisa. Asi ukangoti sekuru, ndisi kufara kuti taranga iti dzake dzisina kubuda. Alright. Dzangu sekuru anongoripa kukundisa kuti taranga ngwara. Apa nada ari so. Ari so. Okay. Saka vazukuru vangu. So imida kuti kupase mishonga aiga. Zvakanaka vazukuru chati kuda ndikupe mishonga hanti ndizvo. So taenda kuguva tanotora mishonga yauya. Kana mishonga ichinge yauya tikazoenda kuguva tanotora mishonga kuguva kana uchinge wavi pano zvekare. Takuchiona kuti nyaya yacho inomira sei. Tinenge takuchitangira ipapo kuona kuti dare redu rinotiti tozvifambisa sei. Ndoti ndikusunungureni. Handiuma kusvika pakuzosunungura. Iwe ZDCC. Pastori, ukusuka Noah. Uyo pastori ukusuka Noah vana vanofa. Tukupa mshonga ukageze 3 days dzose. Ufiwa mshonga kuti unogeza for 3 days. Panza? Wazvinzwa? Wawira musaga wabatiwa. Wabatwa kanasi. Wauya ukatakurwa musaga uya kuzobatwa. Mangwani handizivi kuti unogezwa sei. Imi unoda kutenga kuziva kuti mshonga unogezwa sei sekuru unoda watungamirira ere. Kuti vati vachandipa. Vachakupa vachakudze mashandisirwo acho. Okay, aya unogeza unesa mvura ukapfa mshonga uya. Unogeza kuseni manero. Unoisa mumvura mshonga uyo kana uchinge wadissolva mumvura iyoyo wozougeza kwanto days 3 days. Wogeza kwe 3 days kuseni kamwe chete manheru kamwe chete kuseni kamwe chete manheru kamwe chete mazuva matatu apera. Vanondogeza sekuru. Avanogeza. Vabvunze. Vanogeza Vanogeza nemhosva dzavo. Nesipo. Aiwa. Nasipo. Yo kana mnamatu chechi mugeza namnamatu nasipo. Augeza nesipo. Zvino inzauza muzukuru wemshonga pamwe wafunda ukageza nesipo uchafumuka. Ugeza neuchafumuka chero wakageza nawo basi. Iwoyo mushonga unogeza magezero yaunoda kana kugeza nesipo wanogeza usina zviri kwauri. Ko pamunoya niko pamaipanana maigeza nesipo. Mishonga yekuroya maigeza nesipo. Maita sei? Maita sei? Good. Manzwa sekuru zvataura. Hati yangoisa mumvura tongogeza. Saka zvinosiyana newa muchambo. Siyana. Saka kutobvunza. Ya, chipo tichataura nyaya yako naika. Ndazvinzwa sekuru. Chimwe chinhu chiri kutirwadza sekuru pane hanzvadzi yangu yakandisiya. Iri kungofamba nenyika izvi. Hatitozivi kuti sekuru tibatsire hanzo. Akandisiyira ini. Okay. Patichabvisa mishonga tichataura nezita rake kutonda kuti mudenza uyu. Ndazvinzwa sekuru. Ndibatsirei sekuru. Ndokubatsira. Uchema hanzvadzi yakaita usingachemi murume. Havangotauri here kuti varipi apa. Vantu vanoziva. Havangotauripo pa. Alright, mirai. Hanzi Natari aripi? Anozarisa rake? Anonzi Fernando. Fernando aripi? Sasa tara sekuru. Muchana fari. Fernando ari kupi? Aripo anomuziva vangotenderera asi kuti panga pawe.
Atanita mamazuva achioneka vanhu Asi munomuona mukakandisi. tamuona. Imi makamuona. Yeye pane musi akamuona akati achidudza tama iguru ndamuona but ndamuona ari kune ifundo katodisappear ndamuona kuti afamba sei achitondudza. Makamitawo sei Fernando? Makamuitawo sei? Tete, hanzi ndimi. Wenyu makamuitawo sei? Makamuroya sei? Takamushandisira watakashandisira chi. Pamwana zapeti. Mira. Takangoshandisa mushonga yangu kufamba nenyika. Kana akafamba nenyika munenge muchiita sei? Zvinhu zvedu zvine zvitotifambira. Muneko imi zvinofambirwa nezvinhu. Muneko. Nyatera chero munarere. Uri manzungu koko. Warera mwana nzungu. Wachipandira mwana nzungu. Kutengeresera mwana kuri mwana. Wazvinzwa? Vanoniko matanzi vanganzungu. Sekuti batsire. Iri kwanzvadzi yako varotoziva kwairi nezvavakamuita kuti varime nzungu. Ndibatsire se. Ayu, izvi hazvidi sekuru. Kumbira kune muroora na Tete. Ndo vanotuudza. Kumbira kuna Tete nemuroora. Tete. Muroora. Ndikukumbira kuita hanzvadzi yangu idzo. Unoda kuti ndigare ndiri wani. Ndizvo zvidambudziko rese rainetsa ini ndiri wani. Saizvezvi kuzoya kwandakaita kwasekuru tazvo. Ndakauya ndiri wani. Si ndiri ndega. Asi hanzvadzi yangu iyi. Mune shuwa here? Zvafumuka kare. Zvafumuka. Zvafumuka here. Ngomba munini makaisepi. Asati twajeka. Saka anodzoka here? Anodzoka here Fernando? Kumbira wasekuru atibatsire. Muda kubatsira vana makaisa mshoka makaisa mega. Aita hatichasvikona. Habia bigona kuzvinoona. Zvakaoma ndaizvitarisira zvinhu zvakadai. Batsirai vanhu sekuru vabvuma kuti hatichazvigona. Vanozvigona. Vatotaura. Iva muzvigona here? Betserana zvandima makatunga nzombe. Ndakauya nehuku mondikangira nzungu kapu 1 yenzungu. Waiko mwakape nzungu? Chete kapu 1 yenzungu. Ndaifira ini. Bvunza kuti munzungu maiswei? Maisei munzungu mwe. Nemhiko dzavo lokuti ngogarawo nzungu dzacho dzakangozara gore makore nemakore nchingurikidza. Aiwa, hanzi naFredi ndakaba huku. Ndakauya ndakakupai imi maindikangira kapu yenzungu. Nzungu idzodzo dzanga dzinei dzaidyiwa naFredi? Takamugadzira kare. Usakaimbomupa here. Asvika hake ungodya. Vanonyepa. Ungosvika achiti everyday ukaenda nehuku kape nzungu. Ukaenda nehuku kape nzungu. Ukaenda usina huku kape nzungu yebuya. Hadiwani. Ya nzungu ya kupesa. Tenga maisa na nzungu. Hana sekuru ndotaonya uroya ntaonya uzinzungu. Okay. Right, mchagara panza hapo umele mshonga yenyu mpasi wa mshonga naye. Mchadeta shira. Mchabuda panze, munowana pamunogara panze sekuru shiri mshonga, pachashedzwa vorondedzero mishonga yenyu, vokupai mishonga yenyu panza, moenda kumba. Chipiri, muene mshonga wataurwa pano, sekuru wakufurire mberi nebasa renyu. Ndizvo wakuzorwa. Tari, mishonga yasekuru haidi violence. Zvekuti violence asi ava vatitwanzi vanogeza 3 days. Saka ava mama vana here kuti vagezi vanouya nazvo here. Vanogeza vese. Vanopiwa vese kugeza yo. Mese kupai mese. Mese kupai. Mese kana nesu muchapiwa mishonga yekugeza nekuchengetai kuti musazovandirwa pakata. Janet. Ade banza. Sekuru. Okay. Sekuru. Chosa ndono. Wakuityika manje wabona kuendanga. Wanditarisa ule. Ya itsvimbo yaisiye kuti munongobatwa. Itsvimbo inongobatwa neni vese. Sisako ndakutarisa. Haina mumwe munhu anotenderwa kungobuda. Iya haina mumwe munhu anotenderwa kuibata ikunze kwangu beti. Ndonze zvoga muzikuru kwasekutatu. Zindoga notenderwa kubata. Nosayangwa. Chipo na Farisai. Anza muchaneta na Farisai. Andi pizza ready.